bless you. Regarding kwa say church, msalama kwa Yesu. Amen. Amen. Mfano wangu ngendri pano akumo kumba kwenu. Tuloga ngasa kwa ndo ngokuya. Ukama wenu wakasipa kwa so tenda mari ndoda kunyasha zao kupano nasi. Tunofanya kwa ndo mwana pakati pedu. Apostle Makombe, God bless you. Happy to see you. Tunatenda mara zikuru. Polisi wenga Pastor Masara na mafunzo paka spedi mwana wakitire nyasha. Regaidi Pastor Zakasal zikababa wewe. Bishop Sibanda. Na mai na mshenshi afsala mambo Yesu. Amen. Exodus why don't forget family. So ndandika skipa na Exodus chapter 15 from verse 22. Exodus chapter 15 from verse 22. Then Moses led the people of Israel away from the Red Sea and they moved out into the desert of Shur. They traveled in this desert for 3 days without finding any water. Then they came to the oasis of Marah, and the water was too bitter to drink. So they called the place Marah, which means bitter. Then the people complained and said against Moses. What are we going to drink? They demanded. So Moses cried out unto the Lord for help, and the Lord showed him a piece of wood. Moses threw it into the water. This made the water good to drink. Namate. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Being led by Moses, a servant of God, chosen by God to lead people. We might show where going. But after 3 days without water, finding the right direction, finding the right leader, and show where going. But Palipawaka experienced a challenge 3 days without water under the good leadership. Sometimes Palipawaka experienced water, they blame leadership. But this time the leadership is already chosen by God. Even Shogwe or Irigo, but 3 days without water, but being led by faithful God. Let us say, okay. I lose at the right direction. So there are times you are still in the right direction, but things are not okay. But normally when things are not okay, you are in the wrong direction. Pakadaro imagine pa day number 2 asina mvura kwanye vaigona kumuka pakati okwenya vanhu kuti ndavati munhu wamwari yarikukwadzisa. Guys, let's be real. 3 days without water, you will suspect kuti Moses achadzwa mwari. 3 days without water, maybe a day maybe manje single day apana futi mvura, and Moses is claiming there are challenges in life. God is not with you. Because they are new. I will spend so much time without this thing. Right direction, I see guarantee you will face a challenge. With the right leader chosen by God, I see guarantee you will face a challenge. 3 days without water, yet they are being led by a chosen vessel of God in the name of Moses. So on the 3rd day, so they began to celebrate. Imagination. At least it was not good for them to drink. But not the good type of water yavangadi. But remember now we cut short our test mvura. Avasisiri kufara but mvura yapo. Nekuda kuti type yemvura isikaitiri zvakanaka. So they began to complain and they cried out unto the Lord. They cried out also unto Moses.
Mose ndokubva abvunza Mwari kuti todi, and God showed him a piece of wood. Mwari vakamuratidza chipisi chedanda, because wood nemuti zvakasiyana. Wood is a dead stick. Kuti chiqualify kuti wood zvoreva kuti hachichashandi. Chinhu chiri rejected chatokandwa chatosara kuita huni beti. God showed him a piece of wood. Mwari vakamutaridza kamuti kamuti danda ranga riripo. Mose ndokutora muti uyu akakanda mumvura. Mvura ndokubva yarapwa ikava mvura yakanaka, good for human consumption. So dzimwe nguva vanhu vakatozofara muti pawakakandwa mumvura nokuti yakunwika. But I've come to preach message yandingangoti the God of Marah. The God of Marah ndiMwari unokuitira zvakanaka, but zvaunogona kutadza kuona uchiona kuvava mune zvakanaka. I will explain chii chakanaka paMarah. A desert place inzvimbo inonetsa mvura. Mvura mudesert inonetsa. So Mwari nekuda kwokuti waiziva kuti the Israelites will pass through this place, ndo vakakonzera kuvava kwayo vachiedza kupreserve this water for the people of Israel. Nokuda kwekuti dai mvura iyi yanga ichi yakanaka vaisvika isipo, nekuda kwekuti vanhu vakawana pane mvura mudesert ndo pavanogara. Vanhu vakawana pane mvura yakanaka mudesert ndo yavanonwa, vanotoya nezvipfuyo zvavo. So for God to preserve these waters, nekuda kwekuti ane love for the people of Israel, ndo vakakonzera kuti iva. So kuvava kwayo ndo imwe type yelove iri kushowiwa naMwari the people of Israel. But nekuda kwekuti vanhu havagoni kuunderstand the God of Marah, vanototi mukuvava kwayo they cry. They were supposed to celebrate pavakatesta vakanzwa ichivava, nekuda kwekuti vanoziva kuti chaita kuti tiiwane kuvava kwayo, nokuti kuvava kwayo ndo kwaita kuti vamwe vaisiye. Mvura ikana yakanaka, vanhu vanogosvika ipapo vakamwa ikapera. Kana tinogona kusvika pane rudzi rumwe rwakutokemba ipapo, nokuti mudesert place munonetsa mvura. So kune vamwe vakatobhuya before, ndokuda vakatesta, Mwari haana kuvaratidza the piece of wood. Nekuda kwekuti he is preserving the waters for the people of Israel. So blessing yaMwari paMarah kuwana faini mvura inovava. My God. Blessing yakapiwa Mary the mother of Jesus kuti mwana wacho ararame, inhauye kuti akarambirwa a room yekuti agone kuberekera mwana. Nekuda kwekuti Herodi pari kuya after vanava anongouraya vana vari kuwanikwa muzvipatara munzvimbo dzinoberekerwa vana. So Maria paari kurambirwa ndo zviri kumubva kuti abve panzvimbo dzinoberekera vana kuti aende kunoberekera mhuka, kureva kuti aenda murong place yaasingade. But that's the love of God. Nokuti Mwari vakakuda vanoita kuti chawabereka chirarame. Saka kuti chigone kurarama chinofanirwa kubviswa pari kuya disaster. So rejection iri kuitika musagamuchirwa kwaMaria ari kuda kudeliver mwana kunotaridza kuti Mwari vaida mwana. Rumwe rudo rwaMwari kuna Jesu paCalvary runoexpresswa Jesu paanoti Mwari wangu mandisiyire. Zvinoita sekunge atosiyiwa kuti baba havachamuda. Gamba ipapo baba pavamusiya. That's the highest level of love. Nekuda kwekuti Jesu wakauya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. So baba vakaramba vainaye hazviitike zvaakainga. So kuti zvaakainga zviitike, baba vanosuduruka. Pavanosuduruka kuti agone kufa, ndo pavari kupindira mupurogiramu yacho kuti izadzikiswe. So there are times yekuti tinotadza kuinterpret the love of God because of pain. Yet kune imwe pain iri designed by God to preserve what you are looking for. Amen. Nekuti kuti dai panga pasina pain iyo, pasina marwadzo nekuvava kwemvura yepaMarah haiwanikwe. Tine vanhu vanogona kurejecta today nekuda kwekuti uri kuita pass through a phase ine pain ine marwadzo inoita sekunga huna Mwari zvachose. Iri nzira yekuti Mwari is moving those people away from you, not they are not good for you. Amen. Vanhu vese vanoda chinhu chakanaka,
Hakuna munhu anoda chinhu chakaipa. So dzimwe nguva Mwari vachiziva kuti chinhu ichi chichazonaka, vanochitendera kumbova moment, a time yekuti chinoita sekunge chakashata, kuitira kuti Mwari agone kubvisa vanhu. Nokuti there are times yekuti people come into your life kwete nekuti vanokuda kuti varikuda zvakanaka zviri pauri. So Mwari kuti akupe the right people anokonzera nokuti anokuda mukuvava ndiye anorevesa, nokuti asingarevese nenature yemunhu anongokudawo kana zvichinaka. Kana zvichinakidza zvakanaka pane vanouya, kwete nokuti vanokuda, but inyaya yekuti ndo zvazviri. Kana zvinhu zviri right, kana zvinhu zvikufambira zvakanaka, unodiwa. But munhu anonyatsokuda uye nekurevesa, munhu anouya kwete nokuti zvanaka, but anouya kuzomira newe mukuipa kwazvo. So the God of Marah ndiMwari unoratidza kunaka kwake mukuvava kwezvinhu. The God of Marah ndiMwari unozviratidza when things are not okay. So pakudiwa vanhu vanogona kuinterpreta kuti mvura iyi kuvava kwayo kudiwa naMwari kwatakaita. Nokuti mvura iyi ikangotapira hatiiwane. Dai mvura yakasiwa yakanaka hataigona kusvika pano iripo. So the only way kuti Mwari vapreserve these waters for us, vakatendera kuti mvura izovava. So pane kumwe kuvava neimwe pain isiri permanent, but yakaprogramwa naMwari kuti ive temporal, so that the wrong people will not come to you. Mvura yepaMarah kuvava kwayo ndopane nyasha dzese. Yakaona imwe nguva concerning pain ichiti ukaenda kuna Genesis 3:15, Mwari vachitaura nemukadzi pachitaura punishment after the fall of man. Vanoti I will increase pain in childbearing, ndichawedzera marwadzo pakupona, which means pain was already designed by God before sin. Ndichawedzera marwadzo kuda kuti agara aripo, I will just increase. Which means pain is another side of the love of God, and I will give you this understanding. Ukanotsika pane moto, chinoita kuti ukasike kubvisa gumbo rako, unonzwa pain, kurwadziwa, kutsva. Zvoreva kuti pain inoita kuti uregere kupera, nokuti ukanotsika pamoto ukaregera kunzwa anything, rinotsva gumbo rese rikapera. So pain is designed to make you live, not to die. Kune pain yakakunakira kurwadza ikoko, kune zvakunoka. Tine vanhu vokuti unoenda kuchipatara nokuti une headache. Yet hauna headache, kune imwe problem, but iri kumanifesta through the pain yekutema kwemusoro. Zvoreva kuti dai usina kutemwa nemusoro, ana chiremba vanotaura vachiti masymptoms. Masymptoms zviratidzo zvechirwere. Masymptoms hachisi chirwere, but masymptoms iwayo ari kapain. Unongonzwa kuti kunzwa mudombo, hausitongoziva kuti une challenge yemakidneys, unokuti padombo pari kurwadza. Pain inoita kuti ugone kuenda kuchipatara, nokuti ukashayiwa pain unofa. Pain ikashaipa mulife mako, you will die without noticing kuti you are a sick person. That's why you want to BP is a silent killer. Why? Because BP our wives will not move. But if you can check what BP will not go down, will not challenge you. Because I was it. It's a silent killer. Kuna chingo lechekuri zimengoa wakanyimwa zviratidzo au wadziwe. Auna chaunonzwa kurwadza unongofa. So kune pain it is designed by God to help you. Dai usina kupira warwadziwa kana kuti wakangokosora uchinzwa chikosoro, dai usina kuzodiscover kuti une TB. Iwo wakatoenda uchingokosora, but paukaiswa pa-x-ray zvakadiscover kuti hausi kukosora, unorwara neTB, iri kumanifesta pakukosora. So problem yakunza kuchipatara chingori a symptom yekuti uzoziva kuti une problem hombe kudarika yaunofungidzira kuti unayo. So pain pachayo is the other side yekuratidza rudo rwaMwari kuvanhu vake. Romans 8:20, all things work out together for good to those that love the Lord. Those who are called according to His people. Zvoreva kuti panochimuomba kuti zvese. So kune imwe side anotadza kuinterpreta rudo rwaMwari. Joseph paakudza murume ari prison kuti kana wabuda undirangarirewo. Bible inoti murume uyu akabuda ndobva aita 2 more years. Akakanganwa Joseph.
kukanganikwa ikoko yake program ya mwari kuti Jose aubude nokuti another man akurangarira unobuda nokuti kuna mambo ane chiroto chekuti kana wabuda uchiinterpreta unowana a position better nokuti ukangorangarirwa chete nemurume akuda you become free and useless saka unofanirwa kutombokanganwikwa yataura zvinokwa nandero kuti pale pamba tinotaura kuti beware of enemies. That's a lower level of warning. These days beware of people who love you. Pamwe pacho taronza kuti chikamuengi muwiki wako mazuva ano muwiki wako adesign a strategy kuti anotoende kutorwa chinokurwisa chinotanga chauye kuti ugone kuti accommodate. 1 Kings chapter 3 verse 16. Vakadzi vakabira navana vaigara vese. Bible knows two prostitutes who were staying together. Chakaita kuti vagare vese kuwizana. But mumwe akazobuditsa chokwadi kuno mumwe wake kuti ndiri baba. Dheira akafirwa newake mwana ndokubva akaongora. Kudai unofanira kugara nebaba yako. Motobvisa hendi mese uchindirana netsotsi rako. Musi waunoita zvinobatika ndopaunoziva kuti mwangu ibaba. Haakatidze umbavha hwake kana usina chinhu. Saka unoti kune vanhu vanofunza kuti vanokuda iye kuti hausati wanyatsokudira zvakanaka. No enemy yako iyoyo. Haadi kuti break forth another level. Anokuda ungori zvauri. Haadi kana zvakanaka zvaitika pauri. But already wakaakomodeta muniyeye muupenyu hwako. Akatokwanzwa uchirumwa mujaketu. Ida iyoyo haisi kure iri mubhachi. Inotokuruma zveimhembe. This is remember him kuruma. Which means kune zvawakapapidziya ukaakomodeta mlife zvakazokufadza. Pain, marwadzo, kuvava. Ruth watinocelebrate kuti akarohwa naBoaz. First stage yake, the stopping stone, kuti aende kuna Boaz. Akafirwa. Because Boaz anamuroora semusikana, akamuroora semunhu akuda kuneimwe wana senhaka. So kana munhu achigarwa nhaka isaide kuti akambofirwa. So patinocelebrate kuti Ruth wakarohwa naBoaz, the first thing tisaka celebrate, you know, a stepping stone. Akafirwa nomurume akamuroora pekutanga. So there is a blessing yatinotadza kuona nekuda kwekuti the God of Marah anoratidza kugona kwake mukuvava kwemvura yacho. Chaita kuti mvura iyi vave chii? Kuna Mwari anoziva kuti mudhezeti muno pakasvika vamwe vanhu vakatangira Israeri inonwiwa ikapera. Saka kuti vanoitenderedza vakapakoma vakatadza kunwa. Saka mvura imbovava before my people come. Vanhu vangosvika vauya gara uchingovava. Saka uchiona pane nguva yekuti kune vanhu vakamurejecta. Nekuda kwekuti Mwari une zvaaida kuti uregere kusangana netaipi yevanhu ivavo. Nokuti dai vanhu vavo vakasvika zvakanaka vaimirana newe ende vaipomira newe vaitokufarira. But nokuti havasi vanhu vari right, Mwari akavanza kuwe kugona kwako nekuvava kweupenyu hwako. So neupenyu hwako kuti muri unovava but uina Mwari. Problem ndeyekuti tikafamba 3 days without water, we think we're in the wrong direction. Thank you. Yes. Jesus. Ukashaiwa mari muhomwe wakaipano kuzoti hauna mata, hausi serious. Challenges sometimes akainterpretwa as if tiri mu wrong direction. So tonoesanda kuchera kuti kuda kuchechi kwenyu kwako zvako zvinoita. Yeti uri pakadays ekuti hauna mvura, but you are still under the good leadership. Yes. Mvura inoshaikwa for 3 days uchitungamirirwa nemunhu akanzwa Mwari zvokwadi. Challenge yatinanga munhu ndeyekuti vanhu vakanga vari kuti kuna Joshua tendererai masvingo eJeriko 7 times. On the 7th day masvingo ndokubatwa. Which means on the 50th time there was no sign. And usafundise kuti vanhu havafungi, havana nharo, havarizeni. Matendera masvingo eJeriko 5 times ukati mukati muchikwata chinoti vakomana tinofanira kutenderera. So when leading people make sure ziva kuti vanhu vanofunga, vanorizena. Hey, kuna kusukuza. Wewe unafunga shibata ndio unataka kutengeneza baba. Ono mzango sasa tunataka kile kile there is no sign. There was a time Elisha found prophet that you like the sea with rain, but the ditches were full of water. But there are times that God will not give you a sign, but trust you, something good will happen. Yes.
Show me any sign you want to know what there's nothing you don't know there. But I've come to tell you these 2 days without water has not the wrong direction. My God. Thank you, Lord. But I don't want to share what number to Maran Baba Sash. Yes. We are going to get this nothing one. He can even Lima. My no what let the light of our shades. Ask my name. Lima looks at the foot. Lima Rakatunzo, Kamayato, what let there be like. As not what that's a woman. But Shagaden are not a creative ability. And God created the moon to rule over the night. And the sun to rule over the day. Which means challenged by Zoka. Even then, as you will Yanzi, or coming from Namai, or Peter School. Only Bible not when the enemy comes like a flood. The Spirit of the Lord will raise the standard. So that when they standard, you know what age was when the enemy is coming. I raise when we were not, I know age when we fight up and Mawina Jaita. There's always one that was not the devil. Waits for God. But later the sons is zero as Masala. When there's an issue about cover, the devil walk up in the Judas. Judas are taking such Jesus and the Chichipa. Without a push up program, the devil walk up in the Judas. Judas are taking such Jesus are pays a bassa of Chichipa. Just about it is finished. I shall not Judas. They were not away. Could you show me that the negative side? You push at the positive agenda of the plan of God. Mara in Jim when you are Nakashika, they complain. Why? Because they lack the revelation. You're putting Ruben, Tashina, imagine 3 days without water. Mazuana Fura, more less guys. I make it. Makoro Silbaba Shaiwa Basa. Whatever no one Abasa, Alibagad. And you think God is not on your side. Yet the Babusa Batara, who can God will show you the way. There are times when you know that the name of Shakanaka. And it's not that the Shakanaka. Meaning, in Marah. You know that. What no vote? What no vote? They matter one way. One day in Marah. It sounds stubborn and tough, but it's true. There are times when you want to people are saved. Zvichipiki sana nezvaunoda. But iye achitoziva kuti mukuvava kwayo pane timu randiri kudziva. Zvine vandiri kuchengetera zvinhu. Zvinoita sekunge Mwari haasi kukunzwa nekuda kwokuti tine mastandards, tine mameasures atinawo kuti kana uina Mwari chaiye hauchaite 3 days usina mvura. Wainoda kuti une matestimony evamwe wakanzwa. I always tell people the testimony is not to those later months. You know what those are going to but to you, your case can be different. Yes. Not only the same Jesus, not even blind Bartimaeus. She won just a spoken word. Bartimaeus are on. But in John chapter 9, other kind of man pass. And they say, "Oh, I'm not sure that they don't know gaze." Connect to the blind and Peter walking with different, but the result is the same. And say about Bravo. So the type of leader was home testimony have blind Bartimaeus. Kutinda sema naye akachona nikaona you are misa mavu ya suspect that nashona. I just want to be Christian. Because there are times when you are blind, you never open your testimony and when you are blind, that's not miscommon. So when you look at our visa, I don't know. I say I don't know what to open up. Why don't you remember by experience, but you miss the revelation. Moses
ndiye Mwari akashanda naJoshua. Akatomuudza kuti sezvandaita naMozisi ndichava futi newe. Vachiona kuti Mozisi paRed Sea unotambanudza tsvimbo povhurika vanokrosa. Joshua paJordan River haatambanudze tsvimbo, vanhu vanonzi nyika yemakumbo, vakatakura areka vanotoguma mvura yacho votopinda. Zvinoita sekunge vanhu vakabatira zvaitika pana Mozisi vanoti Joshua anotinyudza. Ila vasikatanga mvura zvaita Mose. I'm sure that the reason why God came down and buried Moses. Why nekuda kwokuti vanhu vanogona kutsvaga tsvimbo yake. Nokuti there is another river to cross. Haisi one river yaunocross Red Sea. There is Jordan River. Ende vanhu vakangocross Red Sea vane formula. Yes. Yeah. Thank you, Lord. Takuda kuzara nokutambanudza sotocross. So this time hamuna mugara wacho ane tsvimbo anonzi Mose. Muna Joshua. Challenge muupenyu takainterpreta tichingoti uri kusina Mwari. Zvavava sei muinguvava sei muna Mwari. Sei maspenda 3 days iri muina Mwari pasina mvura. So there are times when you can say your case unorelate nenyaya yekuti vanhu vakutaura zvakawanda. Kune vakatomuudza kuti vari kukutungamirira ndovasingazvive kumafambiro. Dai mauya kwedu. Inchakadiscover kare kunaka chinja chechi hachindibhedha. Raishandisa kwaakabuda dhora nendono. Kunatamezwa kuti aiwa chikoromora richinji. Pamara pane mvura inovara. But vatotungamirirwa neshongwe yegore kuenda pamvura inovara. Vana Mozisi muranda waMwari ari kufambisa vanhu 3 days without water, yet he anointed and appointed to lead. But the direction kufamba timunanonzwa Mwari kuri dangerous. Ndozvimwe zvaanokuratidza izvi. 3 days no water. Nokuti akadzwa Mwari. Waigona kuuya vanhu kuleadership wote mudhara muchengetsoona mafambiro tadipinda nekusina. And remember kuti vanhu vachema kuna Mose. Mose wanamata Mwari haana kuti change the direction. Haana kuti ndakunaisa mvura iri fresh iri. Vanhu vari kufambwa navo naMose havana kurasika, but vane challenge muright direction. Tine vanhu vakainterpreta nzendo dzavo naMwari sekufunga kwavo, nokuti the God of Marah ndiMwari unoratidza rudo rwake mukuvava kudarika mukutapira. Kana ari Ruti kuti anorwena Boazi mumunda, pana first kids when Redeemer akapiwa opportunity akati azviite. Zvoda kuti kunzi azviite nekurambwa ikoko ndo zvakaita kuti Boazi ati kana iwe watadza ini ndomutora. So pane mukana wokuti kurambwa kwako kuri kukonzera kuti Boazi newe musangana. Saka unofanirwa kupemberera kurambwa, nokuti pasina kurambwa Boazi hawanikwe. Unodiwa nezvisizvi. Saka kana murume aramba nokwakuudza chakuti Mwari anotida ndini mwana ndisina. Dama mukuru yakakuda. Plani yaMwari naBoazi muupenyu wako akasina. The God of Marah. Unogona nekuinterpreta rudo rwaMwari nekunaka kwake musituation yako. Nokuti kana ari Daniel kukandwa kwake mugomba reshumba isaine kuti akushaya mawitness vanomira naye kumubatsira. But mawitness akanaka ishumba. Why? Because dzikasamudya dziri kutoudza mambo kuti uyu ari correct. Ukakana ari wrong dzichakuratidza. And zvichokwadi the wrong guys pavakakandwa vavanoti vakadyiwa. Which means the lions became the better witnesses. Moto washadziwa Meshach Abednego uripo kungoprova kuti vari right. Saka kuna Mwari anokurega uchikandwa mumoto wacho. Three days. Asitsungaira murechi. No water. Shongwe gore pamberi chivatungamiri. And I want to show you something. Nyangwe vakava nenyota for 3 days vasina kuwana mvura. Hapana vaita problem. Panombodzi vaingoshaya mvura chete. But hakuna akafa nenyaya yetaste. But there is another blessing yekuti nyangwe uri mukushaya but hausi kufa. Uri kurarama muzvishoma.
pasina zvombe zvinooneka. Ukatiudza vanhu salary yako ndizvinobatika muupenyu hwako, vanotoshandisika kurarama sei. Wasaka kuzona chikubvunza saka urarama sei. Koze nemari zhinji vanototi mari iyi haikwani, unzwa iwe hausvike pana vakota. Kuti nditonde mhuri. Saka nopasai unorarama sei. Koze mari yako vanoshandisa kudhata kana vanoshandisika. Seriously. Maria unoshandisa iwe, unoshandisa pamwedzi kurusana idhata. Zvokuti akakunzwa nhoyo unotambira, anoita mubvunzo kugara nyika iyi. For 3 days without water, they were still okay. That's another blessing. That's another blessing. Yakuni mashoma iyo, pamwe pacho unozali mukadzara with the issue of blood. The greatest miracle in the story of healing yake. She was a survivor. Despite that challenge is not easy. Bleeding for 12 months you can die. For 12 hours you can die. For 12 days you can die. Imagine 12 years. She was a survivor. Nyasha dzaiva nazo mudambudziko rake iroro dzinotyisa. Iwe ausatombo experience anongozi vanhu vanotaura kuti padaenda kuna chiremba akatoshamisika kuti uri kurarama sei, arifanira unenge upenyu. Atora mareading yese acheka BP and everything. Anototi aiwa hakuna munhu anorarama akadai so. Anothings dana. Uye kune dzimwe nyasha dziri beyond science dzekuti doctor chaiye will be shocked. Kuti hakuna munhu anofamba neBP level yakadai. I remember one day to hospital. Kuna mamai vaibvunzwa namadoctor. Kuti ndime macheka BP nemareading zvanzi mauya muchifamba zvanzi sanzaiwa azviite scientifically azviite level inofanira kuva bedridden. There are people vane nyasha dzamwari dziri beyond maripoti emadoctors. Naivo vanochiremba kusvika pavanoshamisa kuti munhu life yake imara inovara. But 3 days under the leadership, munhu akadzwa Mwari, things are not okay. Dzimwe nyasha nekumugona kwaMwari dai wakuona munguva yekuti nebasa racho haushandi, but you are feeding your family. Kune blessing yekuti hauna kupiwa zvakawanda, but each and every day God meets your needs. Pavaiwana chingwa murenje on daily basis. Vanga vasina chingwa chakawanda, but vaiva nechingwa chezuva nezuva. Sakuda yaMwari. Saka tozonoti panozopera mwedzi ukazoweka mari yawakashandisa yakawanda. Nokuti unoshamisika kuti but handakwana yakawanda. Nokuti mari zhinji ishoma yakaunganidzwa. Ashigoni kuexplaineka kuti akomana ndakafamba sei pa 3 days. Ndisina pa 3 days wanaitosva. But hakuna inwa mvura. Iyo zvokuti ukapedza kuti watonwa mvura iyi. Drama. 3 days. Wanatorova sadza. Papasina mvura itiyo. Vana vachidya chingwa chavo. Kana mvura. Papasina problem. Vakasurvive. Dera vanoti mvura taiwana. Mvura yaudza ndipakapa ndinonganga. Ndadimwike. Asi Mwari varatidza Mozisi muti uyu akanda that piece of wood, mvura ikatapira. Ndakati ipapa mukusaziva kwaunofuna ndo pavakafara. Ndo vakati tazoona Mwari ashandura mvura iyi. Gamba Mwari muzhinji ari mvura inovava. Nokuti ndo rudo rwake rwaakakuchengetera mvura yacho. Nokuti ikangonaka chete haichengeteki. Dai zvanga zvakanaka pane munhu wako dai akawanikwa nomona. Akatora nakabroka akazoita mari. Imagine dai anga nayo kubva kudhara. Waifa uye. Vanhu pavanototora vanaitoti washai. Kuna kuti ndonguva yawakawarirwa nyasha iwe. Dai zvanga zvakakunakira kana iwe akasvika kutorika.
So Mwari wepamara ane miti dzaanoita zvekudetsa so ndoba unotora nemunhu wako zozitapira zvako but ndakadaikupa Facebook danzi daivakandiona kudhara waona mapicha acho ekudhara if you've seen me before hauna kugira musha before and after. Before, you don't see that. Before you go home, tell you what Nasha. Nobody died after. And plus, you have to go after. But whatever thing of looking at plus you, we will before. Now after me, the God of Marah. God pay yourself the interpreter will work. Even resisted, even plan your way. Come Marah time. These people, they love me. These people, they are faking it. Yes. But when we are Janaka, they want to go yourself Janaka. Very different. The right leader, but there was no one for 3 days. The right leader, God showed Moses a piece of. May God show you the solution. Amen. But your story must change. But if there is a solution, I'm sure this piece of wood was just a picture of the cross. But it is different. Kana zvina Jesu mukati zvine difference manje. Azvifanani nekudhara. Nokuti kudhara Peter aitoraura obata hove wototengesa kuti awane mari. But paakaina Jesu akazichibata hove ine mari kudhara. Hove yacho yakabhadharika. Kare vaitoti vakabata hove wototengesa woona mari yerent. Makadiwa rent yekutempo. Jesu nobati unapita chibata hove usaitengese. Yakabhadhara. There will be a difference. Can I the way as long as you have? You know what you are passing through. But you are even there. And after you will tell them about it, God show me the piece of wood. God show me the solution. Situation image, God show me the solution. The one way you are, but I find no good by you are. Makani chingitira mwalimu kubala kwayo, but nokuti ndashika muridzi wayo, there must be a change. Mamwe marudzi akanwa mvura iyi vachanwa inovava woiregera, but ini ndikanwa ichivava ndinoramba ndiripo, nokuti ndinoziva kuti muri Mwari une solution in situation yako. Let us begin to pray. Father, in the mighty name of Jesus, the God of Marah, the God of Marah, the God of Marah, the God of Marah, Mwari wachinovava mukuvava kwazvo tinoona nyasha dzenyu. Mwari wachinovava, the God of Marah, mukuvava kwazvo we see your grace, we see your favor. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, the God of Marah, the God of Marah, kuchaitwa kwemvura kunetsa kwazvo munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari. Baba ndiri kunamata nyasha dzenyu pabasa riri kuvava, paministry iri kuvava, paukadzi uri kuvava. Ndirakudzei Mwari wangu, show me the piece of wood, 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 in the mighty name of Jesus. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us.
mukuvava kwazvo taona rudo rwenyu. Nyangwe nemumari shoma Mwari taona nyasha dzekuti mhuri dzedu dzachengetwa. Munyika yevatorwa yatisingagamuchirwa Mwari, mhuri dzakura, mabasa ari kushandika. Mazvita Baba, in this MARAH time we see your love and your grace manifesting in our lives. In the mighty name of Jesus. Baba, danamata kuti vane masituations ari kuvava vapfeime semweya ngavaone the solution Mwari. Haisi kure makaratidza Moses, that piece of wood was close to the waters of MARAH. Mhinduro haisi kure Mwari, meso edu ngaavhurike, zvinovava ngazvitapire. Takumubva from bitter to better, kubva mukuvava kuenda mukutapira, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you. Thank you so much.